katika Biblia. Akawaambia sasa ndio sema. Pamoja hukunguzi ni muga majoki akababera ese. Ni madax hukungu baada pamoja ya nisipo basi ndio kuhana akitendo kwa hukungu mune. Ndio ndani kitiza ndio zani chumulia. Pamba iko kwa chama sasa kana kwenda mumunda kana kuzama mbele ndio kuzama bado wesa kuzama mbele bana kile kuno kwa ndio wale kuzama mbele ile ndio kutendea kisana zoba ndio zoba kwa hizo ndio kwa nawe ndio zibangu ni mbona kwa balomu ndio imani yako nasaidia katika ile hapa kuzama mbele kile ashinda sasa kuzama mbele wanao kwa ndio gara hapo mba awali ana kubana ni ngombe ba anikuda makibara kibara kana mwenye sababu ndio amfu ngombe ndio wakati kuna umbali ilikuwa wanapeka hapo ngombe ni kuna mmoja wali akashaka mtunda ile ngozi ojo tena na kata susha ngombe basi kutama alesa kutama ngono anapowe na ile ndio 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 Maka betul dia mencoba untuk diima. Lalu jangannya jangan pada amor siapa itu orang siapa. Anak apa motor dia tinggal cara dia tinggal. Lalu kita bisa ke orang pun apa orang mukau mas awal di sini barai. Anak pun di sini anda jalan dia pakai kasih dia kata kita suka bawa ni umrah cemara. Asyik kita dah ada orang yang bicara mama cakap Mustahil jadi yang jauh dari ini. Nampak saya kemarin itu sebuah kisah mana dia. Oh baik, jadi sekolah. Ini orang pun baca ini mana jauh ini kita sini juga. Orang baru berjaya. Kita sini juga berjaya. Bukan ini orang bukan baru dia. Sini dia tahu orang yang berjaya. Ini tidak ini. Oh baru dia boleh bukan. Kenapa ini bapak dia berjaya? Oh baca orang main tu, sebenarnya pun apa sih nak ciloba, sebenarnya itu kita ni, mana pulang cara mau tu orang mana mana, kalau pakai ini, oh kita orang kami ni akan cuba orang ini, lain sekarang ini kita suka mana, asyik tahu mana kita sendiri, itu hiti ni baru dalam negara kita, punya apa dia, kau suka orang, ini orang baru kita lagi sebenarnya suka mana, itu kan mana sendiri. Oh, bapa dia bukan begini, orang kasih kami begini loh. Pasti kita pandai kita sama ni. Sesuatu begini loh, sesuatu begini loh. Kita sudah apa? Ini kok baik. Mana orang sebab tu saya kami tak tahu sini. Ini kalau saya bawa orang dah tu mabara, satu mabara. Asyik dia apa tu dia pakai, bukan dia buat mana, kaya tu dah itu. Jadi sekarang ni jalan aku sini itu, boleh sekarang mana ada saya tahu apa sahaja, apa kata orang ada orang apa. Kalau kita kapil yo, orang mana ada, kita rasa mana ni, orang itu, kita balik kata orang ini. Ibu negara mana sekarang cek, kita pilih orang ini. Agar kita mesti dua ibarat, kita lihat orang yang ada. Negara begini apa biasa, orang orang ini dekat dia. Banyak ini kalau dekat dia ni apa, jauh baru, itu kan dulu dia dekat ini. Banyak siapa banyak di sini. Ini bukan masih biasa dah banyak orang dah sikit, esok tu kita. Di sini kau ni nama baru baru. Semua orang tu macam dia ni buat macam ni. Masih makan ini ada masih ini. Yang dah jauh tu. Kalau kemudian benda dulu yang kalau orang pemangkat dia pada usia ada kita sudah ada jangan kau berjalan ke Malaysia sini ini sebab pada usia saya kita tu orang kadang juga orang muda orang muda dia jangan yang suara itu orang lagi satu dua orang beberapa ini mereka apa itu bahasa kamu untuk gimana kau bawa saya juga. Jika beberapa yang sudah kamu masa buku, jika buku jadi kita akan tanya mungkin berapa baru.
Ya, ni hawa ya kai kujitule bana. Ini ora seguro tashizwa mwana menya kunetsa edo upe mai kasunge ini pada sejarah bapa dan Jangan pernah mabuk Bismillah kita waktu kita sedang sabawah. Sebab kita mau makan juga. Sebab itu semua terpukul di rumah orang yang itu fix. Sebab itu sudah bawa dia lah sudah yang fix. Sebab itu asal itu sudah benar betul. Apa nama Bismillah kamu yang cuma ikan. Apa nama Bismillah? Apa nama Bismillah? Itu sih Mike. Jauh. Apa nama Bismillah harus kita panggil. Como gani muda. Masih kita bisa sih buang sisa berkoror mana apa itu masih video antara apa simpi itu orang apa simpi ini kita kan itu berkoror mana aku mau itu aku kan itu ada tuh kita kan boleh sampai aku ini buang dan itu itu aku ini kan jadi itu ini bisa buat ini mana itu cimi cakap orang sudah panas cimi cakap kan dibaca pun itu sih bapak itu 6 years from 2000 when siali kwa bandi ndi wali apana zikuka kwani shinda zikule chinda apana zinu zvakasiya zvoka chakula chikira na zvikiri ngori 26 years kubva 2000 tisu chagara kesi daipa tisu dzinozindobira nchinda kowakira nchidiki kunepeo namai varipa alright ndiwo wega here vari kunetsa vanti ndiwo wega here kana kuti neuyo unetsa Ini rasa-rasa ini sahaja orang tu menjual dia, menjual besar tu dia apa. Jika kita cakap tentang tidak sesuatu saja, andi si tidak ada nama. Apa nama tu kan saya dah orang bunyi kuih, baru tu dia. Dah ini kosong. Karena ini bukan ini berarti kita pasar orang ini. izwezo ukati wewe ndatora basa vasekuru reumhizha iye sekuru ruchema kuti rumbira saka muri kuti here sekuru runyepa urupenga zitoripo pamusha ikokuva joko wacho vatikatawaya kuti toende zvikutoita zvisinzikatana asi simbi unozoambidza sekuru ndibaba uruzviziva here kuti dzababa saka makapiwa here zvomambo dzikatisa vanhu kana usina kutopiwa sekuguma kwaurida it means makamira sekuru makamira baba koza ungatauriwa utanzi tiugadzisa simbi dzababa dzakauya nemwana makapiwa here mwana wakakapiwa here haana iwe wakapiwa here hauna saka muri kugadzisa nesimbi uchiti makadziwane kuwa pamusha hazvirevi kuti hazvina kubiwa pa baba uri kuti simbi dzangu simende yangu zvese muri kuba endewo uri tobvuma kuti simbi dzasekuru utori nadzo iwe ndo chandoti utaurira uri kuti here baba uri kunyeka pane zvinhu zvese zvaakutaura hapana chandakatora zvakafana nezvekuti imba madhakisi kana kuti matopi zvese hapana chandakatora. Alright. Umwe asiri baba kana mai ndiani anoziva mararamiro enyu aiyo asiri baba kana mai muri munoona mukadzi wani mauya kodifenda murume roma yakotevera alright sabut titaure kuti vanhu vanorarama sei
pamusoro pamusoro itsangamiri nedare riri pano mararamire especially mwana uyu anonzi Norway baba vacho vanogara vachichema nebehavia yemwana iyi. Last year takatombosvika kuno nenyaya yavo, asi isati yasvika pakuuya kudare kuno, mukoma wacho anonzi Pesi ndiye akawithidrowa isati yapinda. Yanga iri nyaya yekubirwa kwaari kuitwa zvinhu nemwana wake anonzi akanga atori nelist yezvese zvaari kutaura achiti vana vandinetsa. Saka zviri kutaurwa nababa choto ichokwadi. Wozouya chimwe chinhu chendanga ndichida kuti ndibve ndataura pamberi pedare rino ndechekuti discipline yemwana inotangira kumba. Nekudare kwaadaizwa kuno ndanyanya kurwadzirwa kunzi even mari yedare yacho ati haana. Kusava nemari yedare it is not haana mari yacho, handiti munozwa kuti anoshanda. Saka it's part of indiscipline. Kusada kugavhenwa nenyika sekuramba kugavhenwa kwaari kuitwa nemubereki. Hatina zvakawanda zvandingataura kumberi pedare kunze kwezvendazwa neumbowo hwendinawo hwemagariro evana nababa. Ndatenda vaitsungeya kumama ari kunyepa here sabhuku chokwadi chine chiripo chakamira ndechekuti zvaanenge vachitaurirwa sekuru maungawa ndati sabhuku uri kunyepa here kuti muri kunetsa baba. Inini vaoneka nachita zvinhu zvavo vanoita kuti zvani munyaya dzavo nemunanjira. iwe haumo munyaya dzazvo Handino munyaya. asi unodziziva here nyaya dzazvo. Kumashure musekuru esombotaura chiri yamuza. Kumashure sekuru aisoita sei? Wesotaura chiri musachengeta zvinhu zvangu zvavo kwangu hana munhu yarundibira zvinhu zvangu. Sekuru akatombokutaurira ndati vakatombokutaurira here saka zvinotaurwa sekuru ichokwadi. Musaziya hangu zvinhu zvaari kutaura plus ini hangu ndiri muzukuru muna sekuru zvokuti handiti baba vangu inini mwana wekumba kwamukoma asekuru. Alright. Sekuru, zvinhu zvenyu zvamurikunda kune mwana uyu zvaakatora chii nechii? Chimbotaura zvinhu zvacho zvamunoda kuti zvose. akatengesa akapfuura nemari akasha marwaya ndakazvitora imwe pamasamezi makoni kutisasabhumao marata ndizozomboona chikwere chacho nemarata yapateini aapo akatotsvakamwe akakumura akatengesa izozomboona kutoka ichibvatauya iyo dhropu racho titaura iyi ndiyo zvakatokwani indodikwa chinyambasha dzangu dziri makamunga mapeni ndovakauya kune mawaya petakagara vana apa zvinezvi vakapfumura waya kudya nerwizi 4 waya dzinoenda kumba kumugano kuti munhu akabvisa bizi hazvipindi kumunda kusisina waya ndiye akabvisa ndizvo here chava vakusina waya idzo vakune dzimwe waya dzingakatoshandisa kugadzisa paindoukamutara kwamberi kutadzakereba akuine waya waya dzadziri kwandi dzese izwa kanditauri chinhu chinonzi paddock it means kuti inzvimbo yakokerwa ndo zvinoreva kuti paddock inzvimbo yakokerwa for a specific reason
yekuchengetedza mombe kuti dzisafambe dzichabude dzichienda. Saka iwo uri kubvuma iwo kuti baba akanga aine paddock, asi waya dzori kutaura handi dzawari kutaura handi dzawakatora. Iwewo dzawakatora dzadziri papaddock ndedzipi, dzakaita sei? Iwewe chidzosa waya dzababa dzanga akapirikisha 2 meters endawo dzipiringishe 2 meters zvadzakaita dzese dzitori ndiwo wakadzibvisa padzadziri endawo dzidzorere padzadziri zvekuti 2 meters kana 1 meter kana 5 meters hazvinei webhodza zvizawo zvine muridzi. Iwewe ndo ito dzako 1 meter 2 meter dzako piringisho dzako hapana nomboye kumanje kubvunza. Ndichatuma munhu after 2 weeks ndozoti waya yako kuwodhro iripo asi pakawadzipedza kuti dzimusati dzimumasati saka mutoatodho kwenyu gadzirwa ayo imimi ndati wodhro kwenyu muri kuida here shamwari wodhro pandinga unoziva here makakanya uri kuiziva here enda wotenga wodhro yakabayo ndikuda kuiona nhasi date ndiani nhasi 7 musi wa 26 tikuya kuona wodhro kotora wodhro idzoke kumba kwababa musi wa 20 ani chimwe chii futi muzana zvipanira zvababa zviri vini akati mwana umoto abantu awuda mamangoda awo kwachazo akati mwana urudo usikanele manda pasikanele ndino musokana asichana baba ngoro kama au magana Rogers andisiri Rogers ari pamutariana kwaita andini baba Rogers asandinga alright iya osiweba ispanel asi chimwe futi ndata chisi ispanel magani tokini mata dzosa mikono yematoki 2 yababa madhakisi magani chimbodzosera 5 hadzi makadzi 4 nemukono 1 ukona ndikutaura iwe usaononga izvivi ndikupinga utofunga kuti kana utaza ndazwa chakambiri kuti zvipfuure shamwari zvangu hazvipfuuri sambozvideperako musi wa 26 ndati musi wa 26 wakomana uri kuya kunoona kuti waya yababa yadzoka here payanga iri musi wa 26 wakomana uri kuya kuona kuti wadropu yapo here matoki aripo here madhadha aripo here kana pasina totangirepo aitora kuti putu koimbwa ndosaka mukuona kaiyarapoti bvunzai mai
because aruzoti nesapoti yamai Unekafe. zvinoitisa titi izvozvo chiendei sabhukumauni musi wa27 wakomana wangu wachauya moenda nawo kumba kwemukomana wangu kwababa dautaona kuti waya inenge yadzoka here wodhiropu yapo here madhadha apo here matoke apo here musi wa27 handei Hallelujah. Yes. Mira, algo como na cadura. Algo. Right. Ahora hay otra. Mira, say. That's very news green bus change. That's right. Why told us very good news about Bali, near Papa, they got to near Papa. Sasa katola ke baba wanda ngai ko asma boy doja no beru ntori ra sulo sam yo mai so ru bi ne la ja pana ke ni ngai to ni mwana ni ka ndi no mona ile zano ngati apana ke ni ngai Maita mbuya oti wano neta zvigumbu unombo zvidziya mwana ungaita zviro zvaano ita yo mai uti kazvidziya asi iwe ndio unonga uchitokuwa tamupiki wacho kuti pamufano zvounoziya hapana ndakamutaura kuti hapana zvinoziya ba wakandiona ndinusika nandiwa ndinusika chibereka wana ndakabereka wana 11 nebaba hapana zvitakagorika kuti mwana achiba ngezvake handingamutumiba kuti mwana ainge wabezvo zvaba zvinonga zvizvi ndazvambuya matopedza wakuzasana handikanga kubvunzai mai uyobayiwa kutaura chienda imbi yatazva 27 vanhu vari kuyeva